Taura dinze makuru. Otherwise, bo. Ayo boga ndimtaungona kamurungo bata kamurungo kanika mukutazi. Anoita pechibangu kuti unozati kana unge uri wega sezvezve kuti pangotomboti une certain moment yauri wega ukashakwa chinorira pedyo newe kana chinhu chinoichita sechinovaraidza chichangosara ipapo ndichoti iwe uri nestress. Because at the end of the day zvafanira kuti windo chaichairo zanzi munhu apinda mukati mevanhu akwanise kukurukura asina mawindo nemaglasses anotanya mawindo tama trinkets. Trinkets is just something that you can use to make yourself a little bit of a happy kuti kuzama kuti tiende kure nestress. But zviri kunzi hanzi Zimbabwe yakatokanganwa icho kwadei. Ayo Zimbabwe inonange yakandikanganwa kuburidza kuti dzimwe nzvimbo kuti dzikangwa maputa umwe achikanga waya zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kuitika nguva diki mwe munhu asina kutoziva like kwanza vamwe vanoita kuti ndapera at the end of the day uzoona munhu dai munhu ndiangapera mabundles woda unozvitarisa futi kumberi kwacho una kuti aiwa no ipesi chete ari kuzama kuti isusu tifambe nevanenge vachida kuburikidza nekusati cherechedza isingafambira tichiita zvekare semhuka dzakasikwa zvekare zvakasiyana isini kamba ingambofamba semafambiro anenge achiita ostrich because that doesn't make sense. Saka kuramba kuti wakapera ina ndisi kutaura nyaya dzekuti kupera kunoonekwa nevanhu wozi kana ndisanangura nyaya dzekuti munhu anonzi anozvifonera kuzvifonera kunenge kutori pakuti haungadhireseka iwomba makobva kuti handachena uchizvidza wega. Someone must tell you that once ukatanga kutozvisimbisa wega iwo ndokuzvifonera. I'm sure that hanzi wakarira zve 2 minutes vangopera zvakadaro matauriro avo sekuti pamwe pacho futika zvimwe zvinhu zvichisangana nezvipingaidzo zvati tasangana nazvo mukati merwendo rweupenyu because this is a journey. You see me, life is a journey. You see me that life is a journey, never forget. Ende futi kumhanya kusiri kusvika because kana tichisangana nyaya dzekuti isusu kumhanya nekusvika kunonha kusiyana pakuti chii unoona kumhanya ubva kuti unosangana nenjodzi mozosangana nevawe vachinanaira but iwo vachirema kumberi. Saka zvazvinoita ndezvoti imwe nguva unapa kuzama kuda kufadzana papa unoona kufungidza kuti utofadza munhu imwe nguva uchigumira munzira kana kuti uchinyanya kumufadzisa kana kuti uchitambidzana ende kuburikidza kuti unonga zvigare uchigona kunge uchiitisa. Saka kuti uzogona kuti uite sekuti zvangotiwa nemunhu wese ndinoona sezvakaoma. Because when I remember even ana yezo mugidho tichikura namba 1 ndirambe yagarirwa nemunhu pedza mwedzi 1 kana kugorese pane munhu 1 kunyepa munhu waburikirana zvitata zvikatoita imwe nyowani isemi. But nyaya iripo ndekuti ndotongotenda nekurarama kwandongoita ishe vachindipa mweya because most of the things atinoita inini handiite zvekukurenga kana kuti ndizoti zvaifanira kunge zvaenda nenzira yakati because zvizhinji zvacho ngatingosiya makuma but zvamai manje kudhara wakarira ayo kurira unenge uchienderana nekuti uri kuridzwa zvamai manje kudhara wakarira ayo kurira kafuti zviona ndi uri kuridzwa nani kupakwamborira pacho waridzwa nani ndaridzwa kane nyika the same people mwatosangura kuti havasi kundiona saka nachinge ndakuoneka zvakuti vari kurira kwatanga because look here kana tichikurukura tichiita chitovatyira kuti manje zvino vanhu tikakurumidza kwachinjira malanguages tikawanza speed vamwe vacho vanojambwa because haasi ese mafast learners tine maslow learner nyange mumotikari chaivo chakuti nemota dzimwe dzinenge dzichitosmoka kureva kuti mota inenge isachadhonza but I'm still fit. And also inongwa nyaya zvimwe zvinhu vamwe zati kumberi kune this is what 21 mamwe madramas ari kuuya joinari rinenge ravangofasa. Whenever you see a man with a watch in a hand, you have to know that this guy is after money. Because money over time, you see me that? But when the distance over time, you see me punishing it out there. And you have to go, but you want the money especially when you're cruising. Because I control to cruise, I don't cruise to control what you say. You see me that? So, the end of the day, tine urombo ukuru tine njodzi dzakasangana nadzo umwe mhanya mafinyara umwe mhanya mapati asi kumhanya but ini handisi kumhanya ndanoita slow nditongofamba nepesi but ndakatizongona ndangosiyana pari pamwoyo pangu tichiza ndirizodzimawa neafrica because there's no prayer after duos kuda kuti hakuna munamato kuseri kwakuyo isime ishe anotipa zvakananga nezo
kana ndikanzi ndega ndozati ndandatorona ishe kana tikashoterwa isusu vanhu panyika anotitumira vamwe anotibatsira isimira ndo way why alright saka zvinhu zvekuti vanhu vamana kugara vachiziva cherechedza kuburikidza nechi nemararamiro anenge achiita avanenge vachiita ivo kuti ivo vakaitawo zvipi wozizorawo kana mari angotasa patirika aiwa vazikanwa iyo ndiwakazikanwa nenyika yese saka vanofanira kutaura muziso mangu ndo unongoonekwa just like you see that song is ndozvimwe chete izvozvo zvokuti takawanda kudaroka unombozvatiwo kana ukanziva unofanira house music kana kuti unofanira rege haungabvaiswirira kana kutonzi watozondina because at least pandai machanges nzowana kana mbatya chaizaizo haungapfeke one color like apostolic man or woman usangoda kuvhuma yere kuti aiwa dzamai manje uri mutauni chiri kusada kuvhuma zvirova kuti chii wozi kupera kuri paviri dovi hariperi ungaita hakutunapera mubhodhoro isi maranga riri zvakura kuti package yaitoteka kusoterai kana ichinge yaita sekunopera tinokupai mukana wekuti muzokwanisa kuona zvimwe zvinenge zvichitevera kuti zvane musiyano wakadii but package yakapera kazvamai manje ipapo handipapikise because handizive kuti vanhu vanenge vachifungei because ndozvekutaurwa kane vanhu kusatutokutaurira ndozvandinosanangura kuti inini pache zvangu wakatarisana mutungamiriri kuti tisange kana kuzikanwa hatinomekita bhejerwa kunzita izvi is an inborn thing handizafane kutokonya tokonya haisi nyaya yekuti ungochitokonya uchikwanisa kana zvinyorwa kunzokuita zvipi munhu nemunhu ane zvinhu zvaanofarira asi tisingati zvekare kune munhu anokwanisa zvese asi kune vamwe vanhu vanozvitanga kuti padhuze naMwari stereke makes me wonder why sure kuti nikufamba kwenguva kana kuti semagariro nemararamiro atichitoita waya ndonzwisisa kuti zvinenge zvakanaka dzimwe dzenguva vanhu vakwanisa kuziva no munhu uyu kana zvichinge zvakadai so nezvirova kuti chii because kana takuta nyaya in terms of kudhakwa zvamai manje vana kudhakwa ndizvazvasiya vanodhakwa nechinechi so even makambucha everything vamwe achitodhakwa nyamwe nenyaya dzaambuya but inyaya dzekuti pache zvake munhu ari ega handiti tichi zvakadhakwa zvinodhakwa vanhu zvakasiyana kuzosiyana kwazvo nekuzodii kwazvo handiti inini chandofungidzira chinotongopohwa isopa sense kusaidi kwako yes unotoda kungogara wakadhakwa che ndinotogara ndakadhakwa at least ndiri mukalevel yake yevarungu kuzona murungu ashaika pia so kuti upinde mukalevel kako unoda chii I'm sure ndipinde kalevel kako at first shaponoona kuti life is not an easy road. Let me warn you something. Because kuti izvi zvingokunakira kana wapa muchikandigere usina kwawakashanda yesimidati zvinova zvinhu zviri kutokwanisa kuwanikwa zvinhu zvaakutoda kuedzeserwa nemageto youths kana kuti nevamwe vanhu vakuru zvekare munopinda muzororo rake ega asina mari ndo vanhu vanozomuka usiku akunotora zvinhu zvevanhu mumaraini. Why? Because muri kunza you need kudya mari makarelaxa isina kushandwa. Alright. So zvazvinoita ndezvekuti pane musiyano uripo pana anonzi mahard workers nevamwe workers. Alright. Saka ndinovimba kuti mune zvamuri kunzwisisawo pamakurukuru nemararamiro nematauriro iwaya andikutoita. Because when you talk about life is a long term thing. Ndezvoti zvimwe zvacho kana zvinge zvanetsa zvaizona munhu aizombotora break nomaita marriage or at work. Just a break is a break, you see. But it mustn't be that too long because another break you get 5 hours assisted break. It means that you are not going to break at that school or that work. You see, but that love, don't know what. Bogomelas maita sei muchinayo kana kuti melas everything is nice, cool and clean, but zvakatozoita zvandotoona zvingatova zvinhu makazowa chikambekere inini pache zvamundowani fighting for a recall, but isini kuti recall yekuti zvezve it's only about the case of children. Simi vana boza zvikuita nezvekuti panonzi uyazviyazvivana nepape when you go back to Shona
zviya zvanani handiti inenge iri nyaya yekuti iwe unonongokaperera but percent palavhu revanhu vega vega 2 kazhinji kunzi zviya zvanani percent will never be the same. That's why you know sometimes snooker in a draw inenge mamwe maitaurwa angagone kuitwa sekuti hey but unadzokera mugame the one who know the game will sing the black finish. Ahora iripo baba.